Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo ndichivimba senguva yese kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti makagona kufamba nesu pazvidzidzo zvese zverapsody zvatanga tiri kutumirai e, tinogara tichikukurudzirai kuti mutore shoko irori mudzidze mututire shoko iroro mweya yenyu e, kuti mugone kumirisana nezvinhu zvamungasangana nazvo muupenyu Shoko raMwari ndo chombo chatakapiwa kuti tizvivake mumweya yedu kuti ti, uh, tisimbiswe mumweya yedu ndo chinhu chatakapiwa ndo shoko ratakapiwa ndo ratinogona kushandisa kurarama panyika pano aleluya ndoda kutenda mufudzi chris nokutinyorera shoko iroro romurhapsody Hatina musi watinomuka tichishaya kuti Rhapsody nhasi riri kupi. Tinenge tinaro zuva rimwe nerimwe. Kureva kuti tine shoko raMwari uh, ratinonyatsoziva takagutsikana kuti ishoko ratapiwa naMwari ratinowana uh, nguva imwe neimwe nezuva rimwe nerimwe. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. E, regai ndipinde muchidzidzo Chandinoda kuti tinge takatarisa pazuva ranhasi, kwai usatya kuita zvavanoraira. Usatya kuita zvavanoraira. Regai tiverenge kuna Johani yechipiri ndima yeshanu. Kwai mai vaJesu vakabva vataura kuvaranda vakati, Muite zvaanenge akurairai. Haleluya. Eh, regai tichitarira nyaya yacho. Kwanzi Johani yechipiri ndima yekutanga kusvika yegumi neimwe ine nhoroondo yainotipa. Iyi nhoroondo yemunana wakaitwa naIshe Jesu. Uyu ndiwo munana wavo wekutanga watinoziviswa nezvawo. Ivo vakaita munana uyu pamuchato. Muchato wacho wakanga uri kuitirwa paKana. Uyu wakanga uri musha uri muGaririya. Zvinwiwa zvakanga zvapera pamuchato uyu. Zvinwiwa zvacho wakanga uri muto wamazambiringa. Varidzi vemuchato uyu vakanga vapererwa. Mariya akabva aenda kuna Jesu akandovakumbira kuti vagadzire zvimwe zvinwiwa. Mariya uyu ndiye akanga ari mai vaJesu. Tenzi vakamboita sevaisakwanisa kubatsira. Vaiti nguva yavo yakanga isati yasvika. Asi Mariya haana kuteerera izvozvo. Akabva aenda kuvashandi vepamuchato uyu akabva avarayira. Mashoko ake ndiwo ataverenga pandima yatavhura nayo akati, Vonai, vonai Jesu, muite zvaanenge akurayirai. Hareruya. Vashandi vaya vakabva vaenda kuna Ishe Jesu. Ishe Jesu vakavarayira kuti vatore makate. Makate acho aiva matanhatu. Vakavarayira kuti vazadze makate acho nemvura. Vashandi ava vakabva vaita zvavakanga varayirwa. Havana kubvunza zvakawanda-wanda. Tenzi vakazovarayira zvekare. Tinoverenga mashoko avo muna Johani yepiri ndima yesere vakati, Cherai imwe mupe mukuru wemutambo. Vashandi vaya havana kuvhunza zvakawanda, vakangoita zvavakanga varayirwa izvi. Mukuru wemutambo akabva aravira zvinwiwa zviya, akabva ashamisika. Zvinwiwa zvacho zvainaka zvikuru. Haana kuziva kuti zvakanga zvabva kupi. Mvura iya yakanga yashandurwa ikava muto wemazambiringa. Muto wacho wainaka zvikuru. Isu tinofanira kuita zvakaitwa nevashandi ava. Shoko raMwari ringatirayira chimwe chinhu. Tinofanira kungoita chinhu ichi. Hatifaniri kuvhunza zvakawanda-wanda. Hareruya. E, munoona tino tiri kutaridzwa panapa e, nyaya ino inogona kutibetsera mukufamba kwatinoita naMwari, mukufambidzana kwatinoita naIshe Jesu. Iyi inhoroondo yatinoziva tose yezvakaitika paKana reGaririya pamuchato. Kwanzi e, pakanga pasina zvinwiwa pamuchato apa. Maria akaenda kuna Ishe Jesu akati vagadzirirewo zvinwiwa vachisina zvinwiwa. Jesu kwanzi vakamboita sekuti havasi kukwanisa kubatsira nekuti vaiti nguva yangu haisati yakwana kwai imi mai munondinetserei nguva yangu haisati yakwana asi Maria haana kutevera izvozvozvo tinogona kutaura zvakawanda pamusoro penyaya iyoyo e, Hongu, uyu munana wekutanga watinonyorerwa muBhaibheri unonzi ndiwo wakaitwa naJesu, ndiwo wokutanga wavakaita. Asi zvitori pachena kuti hausiwo wokutanga munana wavakaita uyu, nokuti ndosaka Mariya akauya kuna Jesu. Wakanga achitoziva kuti Jesu vaigona kugadzirisa zvinhu izvi. Wakanga achitoziva kuti e, pa, Jesu vane zvavaikwanisa kutoita. Uye nyangwe Jesu pavakanga vaita sokuti havasi, havasi kukwanisa kubatsira, Maria haana kutozviteerera. Nemakei waizviziva. Sei Maria aizviziva? Kureva kuti ndofunga kumba Ishe Jesu vane vane minana yavakanga vasimboita kumba ikoko. Kuda Jesu vakambo vakambo e, kuda rimwe zuva mumba mamusina zvokudya Jesu vakaita vaka zvavakaita mumba mukaita zvokudya. Ndosaka Maria akagona kuti paakaona pasina zvinwiwa akati ndoziva munhu anogona kugadzirisa zvinhu izvi mwana wangu Jesu. Haleluya, amen. Asi asi chandoda kuti ungoona ipapa apa ndechokuti e, uyu hausiwo munana wokutanga wakaitwa naJesu. Vanga vatova vanga vatova nembiri yokuita minana zvikuru sei kumba kwavo. Maria wanga akutoziva Jesu semunhu anoita minana. Ndosaka Maria akauya kuna Jesu. Haleluya. Saka Maria wakangoenda kuvashandi vakanga vari pamuchato akati, imi musateerera zvakawanda wanda, indai kuna Jesu munoita zvavanokurayirai. Saka vakaenda vakanoudzwa vakano, vakano zvokuita naJesu. Jesu vakavarayira, dirai mvura mumakate mazadzei ari matanhatu. Mapedza kuazadza, cherai eh, mvura, mvura mune rimwe gate munopa mukuru womutambo. Vaya ndokutora vanhu vanotaura vanoti mvura iyi yanga iri mvura yai yokuchenesa yoku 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 yaishandiswa navaJudha kugeza vachibvisa tsvina. VaJudha vaiti kana vakaenda vanosangana navanhu vanosvika vachigeza vachiti tanhoreswa. Vakaenda kumusika pavanodzoka vanouya vachigeza. Saka pamutambo ipapapo ndo zvanga zviri kuitikawo, vaigeza. Mvura iyoyi ndo yavaigeza, saka yaisatombofanira kunwiwa. Haleluya! Kureva kuti basa rakanga ratumwa vashandi ava rokuti vachere mvura iyi vanopa mukuru womutambo rakanga riri basa rakaoma. Kana vainopa munhu mvura iyaiya onzwa kuti imvura yanga ichigeza vanhu yamandipa, zvinhu zvaisabuda zvakanaka kuvashandi ava. Asi vakangoita zvakanga zvataurwa. Hareruya! Muna Maria wakataura zvinhu zvakakosha pano. Kwanzi itai zvaanenge arayira. Zvaarayira ingoita wakanyarara. Va, vashandi ava havana kutanga varavira ivo. Vakanzwa kuti mvura iya yamuto ya wamazambiringa, handizvo zvavakaita. Haleluya. Saka vaisatozivawo kuti mvura iyi yaita sei. Pavakachera vachinopa mukuru womutambo, vaito Havana kuziva kuti pane chashanduka, vaitongoti a ah, tangonzi tingonomupawo mvura iyi. Ndokutoshamisika uya uya wakuti aa ah, kuzvamauya nezvinwiwa zvinonaka nhai vakomana imi. Vakatoshamisikawo kuti ah, ko munoreve chii, mvura yatachera yaya zvinwiwa futi. Haleluya. Asi kwanzi zvakabva paku pakuteerera zvakanga zviri kutaurwa naJesu. Hareruya! Kuteerera zvakanga zviri kutaurwa naJesu. Chinodiwa kungo kungogona kuvimba navo. Ndozvatinoreva kana tichiti unofanira kugona kuvimba naMwari. Kana uchivimba nomunhu hauvhunzi zvakawanda. Akataura chinhu hauchivhunzi. Akati ndanonoka ndiri kwakati haumufungiri. Akati ndinouya nemari yako mangwana hauvati wakasvunura uchitsvaka kuti ichokwadi here kana kuti inhema. Unovimba naye zvaataura ndizvo. Akati huya tisangane pakati ndikupe zvakati hauvhunzi unotoziva kuti ndizvozvo ndakutoenda ipapo ndakutonopiwa. Ndozvatoreva kana tichiti vimba naMwari, dzidza kuvimba naMwari. Ndo shoko ratiri kuudzwa pano. Chinhu chinotiita kuti tisagona kuwana zvinhu zvinobva kuna Mwari kusavimba naMwari, kusavimba neshoko ravo, kutyira kuti zvavanenge zvavari kutaura handizvo zvavari kureva. Haleluya. Kutya kuti zvavari kutaura handizvo zvichaitika. Kuda kushandisa pfungwa dzedu. Deno vashandi ava vakada kushandisa pfungwa dzavo vaiti aiwa zvahatigoni kuenda nemvura yakasviba iyi kumukuru wemutambo. Tinobvako tichimhanyiswa ikokoko tichinzi vafana munotiona sendiri benzi here ini. Asi vakangoita, torai makate matanhatu ndokutora ndokutsveta, chitorai mvura yanga ichigezwa iyo mudire umu ndokutora ndokudira, chicherai imwe yacho munopa mukuru womutambo, ndokuchera ndokuenda ndokunopa mukuru womutambo. Hareruya! Deno vasina ku vasina kuita izvi, zvinwiwa izvi zvingadei zvisina kuzovapo. Deno vasina ku vasina kuteerera zvakataurwa naJesu, deno vakati pane vakati aazve ah, e, madii kuti tinochera imwe mvura kurwizi kana kuti kutsime yakanaka tirege kuita iyi. Muna Bhaibheri rinotitaurira pamusoro paNaamani pa, pa wakanga ana maperembudzi, kwanzi wanga ari jinda rekuSyria, waka wakaenda ku, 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 kuna, kuna Erisha. Erisha akamuti enda uno kuti maperembudzi ako apere, enda kuJorodhani unozvinyika kanomwe. Uya ndokugumbuka ndokuenda zvikanzi ah, unonditi ndiende kuJorodhani kunozvinyika. Wadii kudana kuna Mwari wake? Akaita mashiripiti, akazeya zeya, akapfungaidza pfungaidza, akadii ndokuti ndione kuti pane zviri kuitika, kusvika muranda wake azomuti aiwazve nhai changamire, deno, deno akupai zvinogozha handiti maita zvino maudzwa zvakareruka maakunetseka nei? Endai munozvinyika kanomwe, nyangwe, nyangwe pakasava nechinoitika munofa. Haleluya. Uya ndokuona kuti ah, muranda anenge areva chokwadi, nobva oenda ndokunozvinyika. Achibuda imomo kwai ganda rake ranga rara kuita sororusvava, haachina maperembudzi. Chii chaitika? Wagona kuvimba neshoko raMwari raapiwa nomunhu waMwari. Haleluya. Chinhu chino ndinogona kutaura iko zvino chiti chinhu chiri kukonesa kusvika paunofanira kusvika, chinhu chiri kukonesa kuwana zvauri kufanira kuwana inyaya yokusavimba naMwari. Vanhu vanongotaura pamusoro pokuvimba naMwari kazhinji, asi vachirasika ipapapa. Mwari vakati ipa zvigopiwawo, uri kupa zvakadiwo iwe? Haleluya. E, shoko raMwari rinotaura pamusoro pekunamata pe, pe nendimi. Uri kunamata nendimi here, kana kuti uri kuti handimi handinamati nadzo? Shoko raMwari rinoti enda unoparidzira vanhu, endai kunyika dzose munoparidza shoko roruponeso. Uri kuparidza here shoko roruponeso? Shoko raMwari rinotaura richiti akagamuchira Jesu akakubata namaoko ake, kana wanga uchirwara unopora. Kangani uchiinda kunonamatirwa uchibvapo uchingofunga kuti hapana chaitika? Dzidza kuvimba naMwari. Dzidza kuvimba neshoko ravo. Ita zvavanenge vachikurayira. Hareruya. Kwanzi tine imwe nhoroondo yatinopiwa ya, ya zvekare tinoiwana muna Matiyo yegumi nenomwe. Apa Jesu vakanga vari kutaura kuna Pita. Vakamurayira kuti aende kugungwa. Aifanira kunokanda chiredzo chake mugungwa umu. Ane hove yaakanga achazotanga kubata. Ishe Jesu vakarayira Pita kuti avhure muromo wehove iyi. Akanga achazowana mari imomo. Mari yacho yakanga ichazokwana kubhadhara mutero. Yakanga iri kuzobhadhara mutero wavo vari vaviri. Hareruya. Pita haana kuti, Tenzi, izvozvo hazvigoni. Akangoita zvakanga zvataurwa naTenzi. Akangotora chiredzo chake ndokuenda kurwizi ndokunoredza hove ndokubata ndokubata hove yaakatanga kubata yacho. Haleluya. Kuda kuda wanga uri musinde, kuda chava chiri chihove chidoko asi wakanovhura hove iyoyo. Haana kuti aiwa iyi hove iyi idoko haingawani handingawani ine mari mumuromo mayo. Wakavhura akawana mari. Akangoita semunhu aivimba naTenzi akabva anowanawo mari mumuromo mehove iya. Hareruya. Shoko raMwari rinotitaurira unofanira kuenda kuminamato yesangano rako ndokuti uwane maropafadzo. Uri kuzviteerera here? Uri kuzviita here? Hareruya. Dzidza kuvimba naMwari. Ita semunhu anovimba neshoko raMwari. Mwari vangakurayira kuita chimwe chinhu. Usatanga watsvaka kuchinzwisisa. Pfungwa dzevanhu hadzigoni kunzwisisa shoko raMwari. Mwari vangataura chimwe chinhu. Chinhu chakadai hachina angapikisa, saka chigamuchire. Usachityira. Dzidza kuita zvavanenge vataura. Ndiko kuti uwane minana. Ndiko kuti uwane zvaunoda. Ndiko kuti uwane rugare, uwane mufaro, ukurire zvaunosangana nazvo. Hareruya. Moza kazhinji kana ndichi ndichisangana namashoko akadai ndino chimwe chandowanzozvibvunza ndechokuti nyangwe ndikada kuvhunza zvakawanda wanda chandozivawo chii cheupenyu. Vanhu vanofunga kuti vanoziva, vanonzwisisa upenyu zvakanyanya. Vanhu vanofunga kuti vanonzwisisa zvinhu zvakanyanya, asi kana uchida kuti unyatsozvirevera chokwadi, zvingani zvaungati unoziva iwewe pauri ipapo zveupenyu? Wakangozvarwawo, waisati, hautozivi kuti usati wazvarwa waivepi. Haleluya. Wakangozovapowo ndokungosanganawo nezvinhu panyika panapa. Nyika yose yawakatarira hautombozivi kuti yakabvawo kupi. Haleluya. Kana uri mumba izvozvi hautozivi kuti zviri pazhe zvii. Kana une mhuri iri kwairi hautozivi zviri kuitika kwairi zvii. Uri kungodyawo sadza, nyama, chinyi, hautozivi kuti zvinoshanda sei mumuviri mako. Hautozivi. Hongu ungati wakaenda kuchikoro ukanodzidza kuti zvinoshanda nenzira iyi nenzira iyi, asi hautorina uchokwadi hwazvo. Hautozivi kuti zvinofamba sei. Kuti unzi munhu wakagara ipapo akasiyana nembwa, hautozivi kuti zvakafamba sei. Une zvakawandisa zvausingazivi, saka haugoni kuti handina unondiudza zvinhu. Haleluya. Une zvakawandisa zvausingazivi. Dzidza kugona kuudzwa naMwari. Saka kana Mwari vakauya vachiti unofanira kuzvarwa kechipiri, haugoni kupikisa zvinhu zvakadaro. Kana Mwari vakauya vakakuudza kuti kana munhu amuna muponesi yava imwe mhuka itsva, haugoni kupikisa zvinhu zvakadaro. Kana shoko raMwari rikakutaurira kuti munhu agamuchira Jesu wava mwanakomana waMwari, haugoni kupikisa zvinhu zvakadaro. Kuna vanhu vanoda vanofunga kuti vanopikisa, vanonzwisa ha he zvinoitika sei izvo, zvimwe zvakaitika wakazvinozvinzwisisa here? Kuzvarwa kwako uri kunzwisisa here? Saka izvi zvimwe zvoona kuti unonzwisisa izvi ndezvokuti chii? Bhaibheri rinotaura kana munhu azvarwa kechipiri washanduka rudzi hachisiri mazvimbakupa hachisiri mwoyo ndizvo kuti haa nhema ndinoramba ndakangodaro haa zvinoitika se zvimwe zvaunoziva zvii nhai hareruya hakuna zvaunotomboziva itongoteerera kumusiki itongoteerera kune anoziva anonzwisisa zvinhu itongoteerera kumunhu wakagadzira zvinhu zvese Akakuti mhanya uende iko mhanya uende. Akakuti taura taura tinotaura chiti e, taura mashoko anokuunzira rugare anokuunzira mufaro taura mashoko mashoko aunotaura ndo anokupa zvaunotsvaka kuti haa ndingangotaura zvobva zvaitika here haa munhu anofanira aiwa zvaunoziva zvii Dzidza kungoita zvataurwa naMwari. Haleluya. Regai ti, tinamate. E, ndoda kuti mutevedzere mumashure mangu munamato iti baba vandinoda. Ndinokutendai. Shoko renyu rine simba. Ndinosarudza kuita zvamunondirayira. Ndinozviita ndisingabvunzi zvakawanda wanda. Ndinozviita ndisingatyiri. Nokudero ndinowana minana, ndinowana zvandinotsvaka, ndinoshandurwa, ndichiwana maropafadzo. Ndinovimba nemi zvachose, ndinovimba neshoko renyu. Shoko iri harina charinokoniwa kuita muzita raJesu. Amen. Ngatinamatei. Baba tinokutendai. O baleso drakia maleso bijalibande makosa balistraka brodila selumasha brango delosia maraba kaseko majiga balagosa. Baba tinokutenda nokuda kweshoko renyu rinotidzidzisa kuvimba nemi rinotidzidzisa kuvimba neshoko renyu hatichavhunzi mibvunzo yakawanda kana kana tichinzwa shoko renyu hatichavhunzi mibvunzo yakawanda kana tichishanda nemi tinoziva kuti zvamunotaura imi ndo zvechokwadi zvamunotaura imi ndo zvinotibetsera zvamunotaura imi ndo zvatingatovimba nazvo zvinotaurwa navanhu hazvigoni kuvimbika hazvigoni kuvimbika zvamunotaura imi ndo zvechokwadi chaizvo ndonyengetera murume wandonamata naye ko zvino chinamata kuti midzi yake idzike mushoko ramwari midzi yake yakasimba mushoko ramwari agone kuvimba neshoko renyu agone kuvimba nemi nokudaro anokurira zvose zvaanosangana nazvo muupenyu ndonyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka chimira sajesu iko zvino ndichirayira zvirwere kuti zvibve muviri yavo ndinorayira zvirwere zvibve munyama yavo ndinorayira zvirwere zvibve mumhuri dzavo mudzimba dzavo ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo ndinokutendai ndokurumbidzai ndinodzingira kure mweya yose yetsvina iri kushanda mumhuri dzavo ndinoidzingira kure ndichirayira ndichirayira kushanda kweshoko ramwari mukati memhuri dzavo mukati meupenyu hwavo baba ndinokutendai ndinokurumbidzai ndinokukudzai ndopa mbiri kwamuri hareruya amen hareruya zvakanaka e, mwari vakuropafadzei ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko ramwari saizvozvi tichisimbisana nokukurudzirana mwari ngavakuropafadzei amen ndinoraramira kukufadzai ndakasikwa nemufananidzo wenyu ndinoraramira ndinoraramira kukufadzai kukufadzai ndinoraramira imi chete Takasikwa kukufadzai makandiumba makandiumba mudumbu ramai vangu mweya nemuviri wangu mweya nemuviri wangu zvakabva kwamuri ikudzo huru kudanwa nezita renyu makandiita ishe. Nemufananidzo weropa renyu. Ndinotenda Ishe wangu. Ndinotenda Ishe. Munondikoshesa. Munondikoshesa. Ndinotenda Ishe. Ndinotenda Ishe. Munondirangarira. Munondirangarira. Ndinotenda Ishe. Ndinotenda Ishe. Munondikoshesa. Munondikoshesa. Ndinotenda Ishe. Ndinotenda Ishe. Munondirangarira. Ndakasikwa. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira imi chete. Ndinoraramira kukufadzai. Ini ndakasikwa. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Nemufananidzo. Ndinoraramira kukufadzai. Ndimi mambo wangu. Ndimi mavambo wangu muneni nhasi nokusingaperi. Ndimi mavambo wangu Ishe. Ndimi mavambo wangu muneni nhasi nokusingaperi. Nokusingaperi Ishe. Ndimi mavambo wangu muneni nhasi nokusingaperi. Nokusingaperi Ishe. Ndimi mavambo wangu muneni nhasi nokusingaperi. Ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira kukufadzai. Ndakasikwa, ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira kukufadzai. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.